there akati tiende kugovana property yenyu zvishwa takaita seizvozvo tagovana kune property yangu yakasara yavashati vachaya nayo vachaya nemotikari kumba havana kukunda kuuya nayo. Jeka baba kune property yenyu property imasoksi here kune masola nemaredio netv negumbeze nembacha. Pindura yamai Absolutely changambe. Ndina zvinhu zvavo zvandinazvo ihembe dzangu 3 dzakasara chete. Makadaro hamuna kupindura. Chimwe nechimwe chiri kuda mhinduro nekuti avasi manzwa vachizvidonongodza kuti kune masola, kune maredhiyo, kune chakati. Munobva mapindura sola makatakura pai makazodai redhiyo takanga tawirirana zvakati hembe kune hembe dzakati zvine makangoti zvakutaura zvizive kune hembe dzaonhata vakangotora zvinhu ngobva from nowhere. Pindurai zvakajeka. Sorry changambe. Ndakasara nehembe dzangu 3 takashiyana zvinhu zvedu zvese mune mumano zvinhu zvake. Masola yavo akatakura, maredhiyo wavo akatakura. Ndakasara nezvangu. Pindurai baba. Sorry changambe. Ndapedza nguva zvatikagovana zvese takanyorana pasi pane zvakasara mutariswa kubeka ravo nerangu. Amai mune pepa here mna? Mimi munaro. Asi makariwana? Rekawo racho ndinaro riri mufoni. Apa zvenyu zvaiva zvipaka ndizvo zvese zvirapa. Zvamakamaka izvi. Zvamakamaka ndo zvamakawana. Ndakawana izvo. Ndo zvakawana izvo ndakamaka. Right, kuti tiite zvinofamba itai so baba. Verengai iri guys muchiverengera vanhu ini ndikuona sekuti kana makazoriteedzera futi tanziro ndaona ngemuntu akatijekera. Iro rakamaka zvakanaka. Chete. Okay, saka nyaya iri panapa ndekuti totanga nezvakapiwa murume handii? Pane zvakapiwa murume, pane mudhindo uri pamusoro nedheti nei ndobva pazonyorwa musi wa14 mwedzi wechi7 2023. Zvinhu zvakatorwa naThomas C. Imba ndobva paiswa mabrakets kuti stand iri kudotito. Ndobva panzi motokari Noah asi haina zvakakwana. Ndobva pazonzi gejo, snooker, chainsaw, solar 250 watts plus battery, radio netv, gumbezi 1 nekamfoti, watercard, mombe 1. Mwana wega achawana mombe 1. Zvichirevera vakaziswa mabrakets kuti zviri kutaura vanakomana. Hangaiwa dzose dzakapiwa baba. Mubhedha newardrobe 13 iri kuti masofa. Panamba 14 pari kuti dhamu rimwe chete uye riri resimbi. Ndobva paiswa masignature nenhamba dzezvitupa. Signature yekutanga nenhamba dzezvitupa nefoni nhamba. Signature yewitness pamusoro pasainwa nevakanyora nefoni nhamba. Ndobva pazoita mawitness 3. Witness wekutanga akasaina ainzi Edgar Chimhepo, ndobva aisa nhamba dzechitupa nedzefoni. Ndobva paita witness wechipiri ndokuchiisa nhamba dzechitupa nedzefoni. Bepa rino rechipiri riri kuti
rechipiri riri kuti date 14 mwedzi wechi7 2023 zvinhu zvakatorwa naraidha C. Pa1 pari kuti motokari inova rori dina 5 ton, nhamba dzemota ndobva dzanyorwa, ndobva pazoti value yaene inogona kusvika pa 13.5 US dollars. Pa2 pari kuti snooker. Pa3 pari kuti fridge, ndobva pazonzi deep freezer. 4 ngoro, panamba 4 pane ngoro, zvichienda zvakadaro. Namba 5 iri kutaura nezve mushini wemaputi. Mombe imwe chete inova mhou. Rubber drum rimwe chete, gejo. Wardrobe, mubhedha, gumbezi rimwe chete nekamfota. Vana vachapiwa gumbezi rake rake. Gas stove inova 4.5 kgs. Ndobva pazonzi bhatiri hombe uye sora ine 150 watts. Ndobva paiswa masignature akanyora bvaisa signature mawitnesses maviri ichifanana naEdgar Chimepo uya saina pano akazosaina futi bepa richireva kuti bepa akanyora iri neanyora iri pamasignature zvakafanana nemawitness acho. Panga pakanzi Edgar Chimepo, pamwe pacho ndobva pati evidence. Evidence ndobva anyora namba dzake dzerunhare dzinova tatatatata zvakaitika. Apa panapa zvakare pana Edgar Chimepo, pabva pazonzi evidence zvakare. Saka nhamba dzaevidence dziri apa nedziri apa zvakafanana, masignature yaEdgar neari apa zvakafanana. Saka pana sinuka ndo pandaona kunge iri kuapiya kwese. Saka ipapo ndopanga nditomboionapo kuti pachazoda kuti vajekese kuti pane zvaverengwa pamwe ndichazovabvunza macorrections adakuti anoika pandaona kunge sinuka yapiya kwese kwese chikwadi. Uye pane zvataurwa pa pane mubvunzo wekuti amai muri kuti pane zvataurwa kuti baba vakapuhwa ndizvo here? Ichokwadi. Baba pane zvanzi amai ndo zvavakapuhwa ndizvo here? Tukiita tozoenda pane zviri kunzi zviri pamubvunzo zvacho zvakuri kudhimanda kuti zvichazowanika zvichinzi zvazviri zvenyu here kana zvazviri zvaamai. Masunuka angari tuka. Saka yakumakurukota kuti saka claim yenyu yakuda pane zviri papepa renyu, pane zviri papepa renyu muri kuclaim chamuri kuti ndatorerwa. Pane sola. Sola ndaona kuna amai kwekwe yakaiswa mawatsi. Inimi kwenyu iri kunzi iriko, amai futi kwawo iriko. Dzadziri mbiri. Masola yanga ari 4. Yanga ari 4. Yanga ari 4. Asaka zvindofunga andakisa 2. Anesa 2. Panga pane 50 watts ne 20 watts. Ni 150. Ne 150 ne 250. Amai vakasara ne 250 watts. Vakasara nayo. Nemadika ayo. Nembacha dzangu. Ndozvakasara nazo. Saka makatakura mangani. Saka mimwe sora kai ini ndakatakura sora 1 ne 200 ni 250 yaifanonge iri hama inoti yange iri pamusoro pomba njenje ndakakwanisa kutakura kuti semunhu ndikuenda kumba iwe ndiri kusara uri panapa pataundi ndozvitora pamberi apo unozongaya nezvimwe uzongaya nazvo wotora isora iri padhuze. Ndanoti zvingangotibatsira mukataura kuti nemawatsi kuti yamuri kukomplaina yacho nemawatsi mangani yamuri kuti 250 watts 50 watts ne 20 watts ndozamuri kuda ndidzo dziri kuda dzakasara dziri 3 nemaredhiyo yacho. apa muchizovasiyira ipi apa sezvivane 150 watts ndinovainaye nini patikabva kumapurisa nyaya yedu takambira kumapurisa atezo rangu aripo patikabva kumapurisa ndakatora 150 watts ndaenda padhuze ndikati yangu kusaro panapa apa chimwe kuti panozara parizira naweza nditapire pamusoro pomarata ndenchisiya zvakaita se zvakadaro nangosiya se zvakadaro pendinozoyakumba ndozozvibvisa ndoya nazvo sezvo vaive tora chibaga chaukumbo vati oraiti saka vanozokunda ozoya nazvo tabva kumapurisa. Right, mirai makadaro kureva kuti tiri kuti isusu 150 makafanotora kuti mufanoshandisa asi muchifanirwa kutora 250. Ehe. Ndizvo zverame.
Iriko yandikasara nayo inenge 50 watts. Ndoiriko. Ko 250 watts iri kuti. Tisizivawo. Vatsanangurire kwairi mimi. Ndakaisiya pamusoro pemaratsa vakatodzibvisa pandikaenda vakatotiza ndabva kumapurisa. Nyedi yakatenda kumapurisa. Ndabva kumapurisa amai ndopai murume zvinhu zvake. Iwo uchitora 150 watts yacho unoenda nayo mashopu. Ndakasvika pashopu akatiza. Ndakafonera tezvara vangu vari baba yangu andakaona panapa nandane zvinhu zvezvidanzi. Alright iwo yakuna. Ndabva ndaenda kumba kwababa. Kwatezvara. Mapurisa akandotanga kudzosera mombe yomwana ine ndakatora. Mombe yomwana ine ndakatora. Ndinofanira kuenda idzosera. Saka ndakazodzosera. Ndapa chichemo kuna baba tabi yangu akarambira zvinhu zvangu. Zvanzi alright ndichavasedza. Baba vakazovashedza havana kupa mhinduro. Baba vakavasedza havana kundipa mhinduro. Baba kumbire umuya. Inini pananga ndiri kuti inini muri kuti vakasara nestora yemawase mangani 200. Makasara netop. mira ipapo mira kusamhanye kunandesi panga mira iri pamba penyu yaivepo here sora yemawase avari kutaura yaivepo here hamuna kumbobvira makatenga sora yemawasiwa Right baba nawenda kushedzera kuti mukuwasha nofunga kana makateerera ari kupfura kuti akatosvika achida kutora sola imimi makamuta sezvo ava vasipo ndichazokupindura handizivi kuti chakasaka musapindure mukuwasha auya kutora sola iri kutaurwa nezvayo chi Chokwa mukuwasha akasvika pamba achitaura nyaya iyoyo zvakadzoka zoitika manga muri mukati nokuti murume aipenzeredza mudzimai wake anga anosvika kamwe chete akasvika kakawanda zvakanyanya vachipenjeredzana saka nyaya idzodzo dzimwe dzacho chokwadi dzaiti auya mukuwasha ndataigona kusataura yesora intupizira taakutaura yaakanga achinanga nayo kuredza kukadzi kwake saka nhau muchidimbu ndozvokuti panyaya yesora akadaro kuti baba sora pane sora iri kumba akazara kuti tiri kumapurisa pane sora iri kumba yanzi adzimai anofanira kunge vachindipa andikafanira kunzi niitipowe madzimai andobva vabvunziwa kuti ndizvo here madzimai ipapo bva vati bva varamba nokuti nzi nemapurisa kana zvakadaro sharing of property inonezi inoda kukoti iwe murume kana usina kugutsikana nemashayana mukaita ina kukoti zvadaro kumapurisa kubva atotita taakumba ndopaakazoya mukuwasha achinditaura nyaya iyo kuti baba zvezviye zvandakataura kumapurisa kuye vakanditi atezvara yacho waono itaure ndakamupindura musi waakataura iweyo ndakamuti inini nyaya yekushayana kwaina kanga ndisipo saka inonetsa ndichazomubvunza imubvana wangu wacho zvochokwadi akazoya mubvana ndakamubvunza kubva ati handizvizivi kuti ndine chimwe chinhu andisora ndinimurume zvatakashiyana zvakakwana asi mukuwashawo semwe akazobvusika kawanda wanda asi haaitika nenyaya yesora aisvika yekupindedza mudzimai wake kuidimuiti right mukuwasha asi wainzwa uri kunziwe waenda nenyaya yekuti uri kuda kunotaura nyaya yesola waiiti kande wobva wasiya nyaya yesola wobva watanga kupenzeredzana naadzimai Unopokana nazvo izvozvo unopokana nazvo apa ndipandingamubataidza nyaya ndinga ndakasvikotora mombe alright tisati taenda kwesoko akasara ari pamba paiva nezvinhu izvi ndiani adzimai sola iyi mune marisitsi here nayo yakasara kushopu ikoko marisitsi acho hatina here mamwe mawitness anogona kupupura kuti vane ruzivo nesola iyo vanogona kuwanika zvopano vanogona kuwanika kana tiine vamwe ngavauye nekuti kana zvadai manje nekuti mukurambana kwevanhu kunogadziriranwa nyaya nekuwedzererana nekurambirana shedzai witness yenyu auya nehembe wati sola nehembe ne
sola negumbezi. Angataura zviri sola, radio, TV, gumbezi nembatya. Ndizvo zvikukombrena. Ava bvuma nyaya yembatya chete. Adzimai, zvese zvavakuti handizvidini, handizvizivi. Tatichedzerei munhu anoruzivo rwesola iyoyo. Ini ndandiri kuti nhai mambuya panida kudzoka ini ndepekuti murume wenyu uyu kati murume wamakarambana naye uyu angataura here chinhu chamusingambobvira makatenga mapenji chisingambobvira ndasvika pakarepo kuti chakachiripo angasvika papoindi yekunyaya pachidaro muta aiwa kuonawo kwenyu mimi mutaa kuti nyaya yesora iyi hamiizi miraika mbuya ka mati nyaya yesora iya hamuizive vatati hainangobvira yakatengwa sora ine mawhatsapp iwandika neredhiyo kuti hamiidii futi TV but pamwe pacho zvapanoda ambuya panoda chokwadi kana nemi baba toda kuti titaurirane chokwadi. Munoona izvozvi takaverenga zvinhu zvakasheyanwa naizvi kune zvinhu zvihombe zvinotyisa zvinhu zvihombe zvinotyisa zvakaenda kumukadzi munhu wokukiretera TV negumbezi imimi uyu wochirotomoka TV negumbezi nzvimbo yake achitotambisa mari yedare iye atombotendera zvake kuti mota ngaiende mirai imbomirai ndichakupai mukana mota ngaiende sunuka ngaiende firiji ngaiende iwo batambisa mari yedare achiti ndiri kuda sola ndiri kuda gumbezi ndiri kuda TV ndiri kuda radio zvinizvi ndezvemari zvekuti uyu murume uyu angasvike pakukirieta tunhu twakadaro iye ambokwanisa kuti no tisheyane zvihombe zvese zvaenda uchinyeperwa karedhiyo nekaTV. Taurai tinzwe. Nyaya yokuti sora chikwadi akaitaura kumapurisa ati sora neredhiyo ndozvaakataura kumapurisa pokuzoti hadzi TV apa kana kuti inini andakatori TV kana pandakaiona aichakamene ndaisemureiwa babhangu hazvina ruzivo sezvinhu zvavavirivo ndovaziva zvinhu zvavakatenga zvinhu zvachanozvipindurira ndizvozvo witness mauya baba yakunditaurira tazvinzwa baba redhiyo nesola zvanzwika baba izvo but ipapo pamatopupura redhiyo nesola but isi tiri kuti isusu munhu akwanisa kuti mota ngaibude TV ningirikini sunuka ngaibude firiji ngaibude woya kudhimanda redhiyo monzi ari kunyepa redhiyo zvinoita handeitinzwa pamusoro yodare shuwa uyu munin'ina wangu vakashiyana zvinhu izvi ndisipo mukoma tazoshiyana zvinhu zvakadai akandiratidza asi madzimai yangu pana zvinhu zvatasarirana ari kundinyima mbatya ari kundinyima TV ari kundinyima redhiyo ari kundinyima sola zvinotoita sei mukoma gandiboita mari takatsaga mari ndokwira dare bhozi ndiri kuona ndakaenda ndega anopesa andikomera somunhu akachenjera mukutaura saidi mudhara ganditsvage ichi mari shuwa kumapurisa kwari kutaura ndanga ndiriko natezvarapa vakatokomekedzwa kuti endemo pamuridzi zvinhu zvake zvaari kutaura vakati chii amai avo vakati ndiri kutoenda kumupa zvinhu zvake mombe yanga atora munin'ina wangu yaigara kwatezvaro yemwana achiti agare nayo mapurisa ati iwe taakuona kuti mudzimai wako wakaroora uyu mudzimai wako anoshandidzwa kuti mombe yawatora iyi uri kundoshandisa nomudzimai wako naye pamba ichikurimira achidya nemukadzi uyu saka mukomana chindodzorera mombe shuwa munin'ina wangu hanombomuitira nguva refu akangosvika nokutora mombe vadzorera kwatezvaro ndobva ndataura inei pamusoro mapurisa ndati mombe iyoyo kana kanzi yafa mapurisa kana nzi yahwara ava hafana kutora mombe vachitengesa kana kutora mombe vachiti tobhadhira mwana wechikoro ini baba chindisingaziziva hakuna zvisizi takasvikomukedzwa kuti mapurisa ndo maziri yangu nyaya mirai kuya musati mataona mirai uri kuita mapinduro hangu andipindura ine aida kuenda pana amai apo kuti amai matimi hembe dzemurombo here dzandina dzandizvataura handiti ndabotozokandira komaisarire nadzo mamuda zvi ndati maisarirei nadzo pindo yabvunzo maisarirei zvakanaka tobva ipapo uri kunzwa mashoko acho anogorokota manzwa kuti zvamakapiwa imimi zvinhu zvinokosha baba bata ndii zvakaenda kumurume zvinhu zvatsikataite kuti zvinganyanya kurema maningi papa mabata ndii
saka nhasi murume wodzoka manje kuzokrema zvinhu zvisina nebasa rese yakambokupa izvo zvinokosha nokupa unoseipa akambora sikanjeri zvamunoziva Aiwa, akambokunyeperai mashoko kana atanga nhasi atanga nhasi. muri kuvaona zvavakaita ai fambai ya Pamusoro ichanga taurai patikaenda kumapurisa pakanzi ende koti ndindoshera kuti patsva zvandikaudzwa kupurisa apa ndakavafonera apo takatidziva hande yekupi kudharo koti ndosheyana zvinhu pakanditi orit ndikuita sei zvokuri apa ndakuona nditoromunzira kuti ndesei tende kosheyana kuti chinhu zvacho ndizvo Zile chakamira pabodhi kupokana nako havana kuti daro havana kuti daro vakanditi iweyo enda kokwira dare nokukwira zvinhu zvako ikoko zvakasara zvacho kwete kuramba uchiya panapa ndakadzingidzwa kunge ndikudzingidzwa imbo enini pa vana musiyaisandamusiyaisandamu zvese but inini ndine pamwe pandinoda kunyatsomuzwisisa imi mamai murume uyu marambana naye muri kugutsikana kuti makarambana naye ane kangani kekuuya pamba penyu marambana ndikuverenga ndichaziva kuti imbofungidziraiwo kuti kanogona kusvika ka2 kana ka5 zvapakaipira pamashopu pakwasho vaingouya aiwa kana vauya pamashopu vasina kusvika pamuri mimi ndopatinogara pamashopu aiwa kana vauya pamashopu ka vasina kusvika kwamuri imimi havana kuuya kwamuri pamashopu ndopandinogara hamuzopindurika here ndati kana vangouya vakatendera zvokumashopu vasina kusvika kwamuri vaine nyaya nemi havana kuuya kwamuri ndokandiri kuti mushopu vaipinda kangani vachitaura nyaya yezvinhu izvi vachitora nyaya yezvinhu izvi vambouya pavakauya vakanga vachikokuda hembe dzangu ndikubva matichi ndobva ndatraindezekava ndesambabhiki nedzevana kuti adzangu ngadzidi ngadzisari akati dzangu ngadzisari ngadzisachaita sei ndichachitora ndobva kunesi ndizvozvo anopokana kwete kana umbodare but imimi yanano yenyu yekuzowirirana nababa pahembe dzevana dzinokwanisa kumbotakurwa dzichiendeswa kunesi dzababa dzasara dzababa dzozoya dzichitorwa dzichibatanidzwa nedzevana dzamboenda kunesi zvinodaro mati dzevana vaida kuenda kunowacha vari baba munoona amirai munoona mai tisati taita tsvagurudzo zvimwe zvacho zvinoda kutaura chokwadi senyaya mangodudza mega nekuti ndoda kutaura chokwadi handione zviri zvinhu zvakanaka kuti imimi muite mazwi ekugadzirana kana kunyeperana imimi hembe dzamuri kurambira dzemurume uyu izvo takada kuzviongorora zvinenge zvaane chimwe chinangwa pakurambana kwevanhu chandinotoziva mapoto nemapuleti zvinganonoki hembe ndo panonyanya kumhanyira vanhu vazhinji kuti vanhu varambana kuti zvinyatsobutsikana kuti ava vanhu varambana vanhu vanomhanyira kwehembe dzavo kuzvipfeko but yeti imimi muri kuramba makabata hembe idzi makachengeta hembe dzemurume uyu imi muri kutombopupura kuti aiwa anotombouya seimi musina puresha nekutomupawo hembe dzamunoziva muri kuona kuti zvamuri kutoziva zvacho muri kuramba muinazvo pamusoro pezvo zvimwe zvamuri kutoramba muramba kuti zvagara zvisipo pamba asi zvamuri kuziva muchitombozvichengeta wai muri kuchengetedza nokuti kuchengetwa kwehembe dzemurume uyu zvinotaura kuti muchiri mumereji muchiri murudo ende imimi ndimaitoita puresha nadzo kuti kwehembe dzavo dzichiri kudei panapa panapa paakuti inini kana kuti tazokutotumidzira chaidzo ndisvitsire hembe idzi uko idzi imimi rudo rwenyu nababa vavo kuti varambe vachiuya vachivinga hembe idzodzo uyezve imi muchidzirambira zviri papi chaizvo pamusoro echangamire kana baba vasokugutsikana zvekwaikata zvitenda kukoti zvishewa patsva hatisi kutaura izvozvo pamakatomboenda kozvisheyanisa ikoko ava vari kuti kune zvatakagovana kwakatongwa mambonzwa tiri kuti dzokorora here isu tiri kuti kune zvamakawirirana akasara ihembe handisi kuvanyima hembe dzavo muri kuvanyima handisi kuvanyima hembe dzavo mega matopupura kuti vakatomboya vachitora dzevana wai makatadza kutoramba kuti idzi takurai ava baba avaifunga kuti tichadzokera maifungwa kuti kudii pamakaramba makadzibata ndairamba maifunga kuti mucharamba but mukakuita ngemakuningina amaika mukuona noti zvinenge zviri paumbo mapepa andakabata ndofanira kuzvizisawo vese vari kuona pabepa irona mukuona baba hatisi kuti tiri kuti vatore zvamakapuhwa
pamaona pepe ndichinyora nyora patachibhala chikunoti izvi shuwa maende zvawakapuwa izvi zvakadai saka pesa pamukutowirirana pamuri kutonetsana saka mona vanhu vakuitonge vari kuti nemi nange kuitonge vari kuti vakusaidhira murume aiwa inyaya yekuti mukatarisa zvinhu zvakatikwa apa kubva panamba 1 pane chinhu chiombe pazvese imba handiti yakatikwa baba vakaitenda kana panapa yakatotikwa kuti mese makatenderana vakaitora motokari inowa yei ikatikwa saka mukasvika panamba 6 handitika pane sora panapa inotikwa panapa kutaura kuti yakasara iri mumaoko menyu handitika tabva ipapo pari kunzi radio netv baba ava hazvina kutikwa kuti vakazvitora zviri kuratidza kuti zviri mumaoko mani menyu then tozoenda panamba 8 pacho pane gumbezi riri kutaurwa vanga vakanzi baba vanofanira kupuwa gumbezi nei nekamufoti mama magumbezi enge yakanzi yangofanira kuti mwana gumbezi mwana mombe kwese koko hakuna chichemo saka chichemo chiri kuuya paredhiyo tv sora negumbezi zviri kupupurwa nepepa iri kuti zvaiva zvababava pamwe mungaone vanhu kunge tiri kuti amai ngavatonore zvinhu apa ndikutupajekesera kuti zvinhu izvozvo zvakasara zviri mumaoko menyuka ndo zviri kunzi ngazviende kurit kuona anoakapuwa baba mirai avai zvinhu zvakanyorwa apa handika zvikwire mwana baba handika zvinoreva kuti pakusha zvaivepo zvamuri kuramba kupaka pasina saka kuramba baba havasi kupenga zvaivepo nokuti pazvichitamba zviripo pamusoro 50 wanzi yangu yachindi kutaura iri pamusoro pomurume akamuroora hembe yangu yachayo yeyero chaichayo t-shirt ane zvakupurwa natezvara vachiti zvakataurwa kumapurisa zvamunoziva zvakazoita kunguva mapurisa takagara kudai mapurisa vachitaura vakangoti pakunge mukuwasha ataura kuti pamusoro inini mombe ndichaidzora mangwana asi pane zvinhu zvangu zvinovadzimai vasati vandini vakataura vanenge vakati sora muredhiyo pativi angana kuzvirwa pazvinhu zviri zvavakataura dai mupurisa ndopavakati ndizvo here ava ndopavakapikisa mukadzi akapikisa kati handina zvinhu zvavo mapurisa chimirai ikoko tingadzokere kumashure mirai makadaro kuti tingadzokere kumashure takarasika mambo ndibata pandanga ndichitaura izvozvo baba inini munondiziva nhasi tamboonana mambo ndibata pandataura paipai kuti hembe idzi dzine chinangwa idzi mapaona patasvika kuti sei dzairambirwa imi moroorwa nemumwe murume motora hembe uyu nhasi muri kutoti futi hembe idzodzo i3 chete dzimwe dziri kutopfekwa ende pahembe papatapatsindirana ipapo kuti hembe sei muri kudzirambira sei hembe muri kutodzirambira pamusoro yodaro nyaya yehembe iyi iyo zvitakadedza mukadzi wacho ano murume akamuroora ari munomu anogona kutotipupura nyaya iyoyo kugara kwatakateta izvozvi angona kutipupura nyaya yekuti shuwa murume akamuramba akazoroora amainino angu apa hembe dzo handitodzipfeka for shuwa aripo vari kupi urumidzai tada kushura mota manje ya zvapakaita pamwe pacho anozvitone chitengono kuti muadhi kutinesisi vakama kutinesiyo kuti azozoda kutambuwa zvapakaita imimi manje toda kutobatsirana imimi nesu titsvage pane chokwadi nokuti imimi nesu takabatsirana kuti tisatsvagei chokwadi yeti isu tichitoona kuti mwana wenyu ndiyakombolenerwa nemurume ainge akamuroora kuti ndikuda zvinhu zvangu imimi takawirirana kuti ngatisatsvagei chokwadi chetikenda handitika tiri kuda kutsvaga pane chokwadi amai ndimi madzimai vakaroora mudzimaiwo kureva kuti mune zvamunoziva here pamusoro pehembe dzababa dziri kupfekwa dzaiva kumba kwaamai pamusoro kutaura kwandikangoita pamusoro pokutorwa murume wangu naatete nopupura kuti hongu pano zvose ichokwadi
hembe vakupfeka shuwa Hembe vanopfeka. dziripo shuwa Vakarambana. tevanhu vakarambana mumwe ndakarambana naye ubva atora hembe dzangu ini yandiko obva anopa murume akamuroro zvinoita zvareva kuti kudii kuona kwenye mupfungwa zvareva kuti avakazorambana uye apinda kare mumusha umu ndozvo zvinoreva izvozvo Vanga watova ne4 years zvokuti dei vanozopinda chituo yacho ndokwanisa kupupura kutanga kusvika ipera. Bonzo yatauri. Right, umbo wezvatanga tichida tawana tosiya ikokea wekuti imimi chinangwa chekutorambirira hembe dzemurume uyu muri kudzirambira muine chinangwa chekupa murume akakurorai pari zvino ndoumbowo watanawo ende izvozvo kutopa murume akakurorai pari zvino hatitoziva kuti chivanhu chekupi kana kuti rudzi rwupi runotendera kuti iwe warambwa nemurume marambana nemurume wotakura hembe dzemurume unopa mumwe murume wori kugara naye chivanhu ichocho hatitochizivi kuti chinenge chichitaurei yeti pakutorambana kwevanhu vanochengera zvipfeko zviine chinangwa chekuti vazhinji vanorambana wese vanorambana hakuna anonzi takarambana zvakanaka kune vanhu vanopupura here kuti isu takarambana zvakanaka isu hakuna vanorambana vese zvigumburo kureva kuti kutorambira chipfeko ikoko kuda kutoita something. Sekuru vambotaura kuti mwana wangu ataurwa nemapurisa kuti zvakati enda kumba unopa handitika sekuru pandavabata ndichitonyora maminesi yangu panapa sekuru vapupura akati mwana wangu akati zvakati zvezvataura zvezvi ndinoenda kuita sei saka ndasekuru ndambwanza achiti anzi witness kana vakuya panapa tarisei kuti witness iye ndiani isusu tikutotora sekuru asa witness panapa tavati pupurai kumwana wenyu zvakati handitika chero munhu ane chaari kuziva munomu hatitsvage ukama kana tiri munondo tese tiri hama kare asi tinongoti umbowo ane umbowo ndiani atipo umbowo huripo saka nyaya iyoyi kana ikazoenda zvayo kumberi kwataa kuti tiikomberi togona kutoswera nayo ingori chete pakuti kana zvinhu zvakamisplacwa hatisi kuti tikupa judgment ichapa judgment kana yaende kuna changamiri asi kana zvakamisplacwa zviri zvokuti ndakandapuhwa ndini zvamaoko maamai ava vobva vamisplacwa zvinhu zvava zvapuhwa murume zvingori pachena kuti anga anazvo anongoripesa zvinhu zvoita se gumbeze riri kutaurwa mukatarisa zvinhu zviri apa zvacho ichokwadi pamwe wanika kati kaitotora kanotobhadhara zvinhu zvese zvipi zvikutaura zvakasi zvikuru izvi havasi kukomberera zvavari kukomberera zvachitoswera kuti apana gumbeze hembe yangu zvakati kungoenda chete nokuwirirana ngoti mama aiwa ini ndichangoenda kunotora hembe dzavo ndoita sei ndovadzorera radio tv nenengirikini zvataura izvozvo denda resu risiri kutombodetseka pano tobva taenda paimwe nyaya taurai zviri baba aida kuti ndombobvunza mwana wangu uyu ndodaririkinzwa angonditaurawo chokwadi nekuti hatifarire uyu mukuwasha wangu zvechokwadi kana dei kuti kurambana sekusa zvakaita tine mhuri naye mukuwasha ndakafa anoyangwa ndichema mwanangu kana paine tv yamakanzwisisana pakugwana kwamakaita pana education pana evidence chinzi yaenda kuna baba watanazo ya ipapo mirai baba mirai ndaona sekuti aiwa havasi kupedza nguva vaita zvakanaka ndine muono wandaona ndaiona sekuti uyu mubvunzo uyu waakubvunzwa nababa inyaya dzaifanira kunge dzakabvunzwa mumashure asi kuti vavabvunze vane maonero avazoita saka ndaikumbira kuti pamwe tingaenda zvekumberi kwachangamiri asi ndaikumbira kuti baba ava nemwana wavo vatange vambobuda panze vajekeserane maningi vanyatsobvunzurudza maningi setsvagurudzo yavaoda kutsvaga turu mubvunzo yavanzwa kuno izvozvo zvaitibatsira izvozvo yanzwa kuti uyo ari kutaura kuti zvakare kuti pamotaura kunzi sola yachidava ndovataura kuti sola iri pamusoro peimba kukaroorwa mudzimai handisi kuziva kuti unochokwadi ona zve sola cho iripo kumba kwacho ndongoiona iri pamusoro pemba pedyo nepedyo pamhiri nepamhiri so asi sola ndioona iri pamusoro yakanga iripo yekudhenakanga pasina sola asi ndikazoona mazuva rega ndimbotaura kuti chidai ndoda kumbetserai muri baba vangu chiuyu mukwasha wenyu tesei chinhu chakanaka pana mwari kutaura chokwadi ndochinge chakanaka uye futi chinokuvakirai ukama hwakanaka nomukwasha nokuti muno muri naye musaise zvinhu zvonhema pamberi podare rino tongoti dare ranzou
ramambodo Tito. Izvozvo dei vamuri vamwe pamunoenda kokwenenzvera kutsvagiridza, tinozviziva kuti zvimwe zvacho hazvibvumiweka kungoti zvongokabiwa ipapo. Endai munoona kuti pano pacho pakaita sei, kana zviripo haisi mhosva. Zvinhu zvomhuri yavo ndiMwari chete akangovapesanisa. Ezvikana ramangwana makava muri vanhu vaivo kuti maita dambudziko uyu munokodzera kumuchemera chichemo kwasha soro chichemo futi ivava tezvora muchaichaiva patikarambana vaitopinda mushukumo musipika yakakura so ihombe vaiteiona irimo vaitozviziva soro iyo vaitoiziva tezvora vangu chaichaiva asi zvekundinetsa kuti vakundirambira nhasi vaitozviziva izvozvo aiwa iyo zvidai maamanza nai iyo zvidai manyatsonzwisisa munhu abva nemunhu kumba, munhu ari kugara naye kumba uko wozotaura kuda kuti ndoda kuita tsvagurudzo, pane zvaoneka, pane zvanzwika. Saka indiri kuti ngavaite tsvagurudzo kumwana wavo vari vaviri, mhinduro kangaidze tinogona kutaiona kubva kuna baba vacho. Baba vangari ma-TV mangani. Aiwa iyoyo tinozokuvuka tichitaura. Mimi tinobatsira ndimaigara ikoko ngokuti baba vangu vari maviri saka ndandatorawo hwani kune matopindura. Inini vava kune ma-TV tu yese vakatakura vakaenda naezvombo kwakundori ne-TV izvozvo vakatotagana kunomukomana anonzi Ninja vatakura vese ma-TV vachibuda vachiita ya pa-TV murikupapindura asi apa patati chimbotsvaga apa ndo pamasarira panzira pasora ndakasarona yangu 50 wazi kana iri ndiyo nzvimbo yavo. Mirai inini pandikuwa ndikokuti baba pane pavakashkamara pavanga vasiri kuziva kumashure kwandika saka tatiti vape nguva vakukurukura newe. Pane pavakashkamara ende ipapo tatopaona chega vachikubvunza enderi kuti baba musapaziye endai napo